Right, muri Zimbabwe, welcome back again. Panapa patinouya nenyaya dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika patinofambira vanhu vakasiyana-siyana, maartisti, maactors, vanhu vari spiritual. Tinofambira kuti tinzwisise zvinhu zvakasiyana-siyana zvine zvichiitika munyika yeZimbabwe. Muzuva ranhasi ndiri kuchitungwiza kwamunaziri Elia. Munaziri Elia munhu anogara achingobatika pamaplatforms angu because vane zvakawanda zvavanenge vachitaura. Munguva yapfuura vainetsana navamwe sekuru, so vachitaura nyaya yengozi yamandi. Zvakawanda zvoitika, takamboposta birthday ravo chicelebratewa. Muzuva ranhasi atinzwisise kuti konei panguva yaitaurwa nezve 1 million naProphet Makande wanga wakanyarara. Uyezve pana mibvunzo yakasiyana-siyana ndinayo panapa kana kuti wahanze pamusoro penyaya yezvengozi, because ndine video ndabva kuona raProphet Emmanuel Makande vachitaura kuti hakuna chinhu chinonzi ngozi. Saka ndine mibvunzo yakawanda kuti idiscusswe panapa kuti tibude tine anza yezvinenge zvichiitika mativi mana ose enyika yeZimbabwe. Munaziri, munofara mambo? Aiwa, ndinofara mambo. Kufara kusangana nemi zvakare. Aiwa, Mwari watinonamata anofanira kukudzwa kana achitiraramisa. Aiwa, tinotenda Mwari. Munaziri, pane nyaya yanga ichinetsa nyika yese, yanga ichindengenedza nyika yese, vanhu vese vachiti kuvaprofita vaya vamunomboya navo ana DJ Sparks vari kupi? Saka ndambotirai kukubatai, ndinofunga nemabasa enyu mamusingakwanise kuti munge muchibatika, but still munofanira kunge muchizoti anzawo kuti ko chiini musina kubatika pa 1 million ainzi yafanira kuonekwa kwaProphet Emmanuel Makandewa. Aiwa, ndizvozvo. Chekutanga ndechekuti inini ndinonamata sangano renyenyedzi nomwe. Alright. Uye baba wangu zvomweya ndibaba Micho kana kuti mutumwa Maidhona. Alright. Muchitendero chedu chatinonamata kubva kuna baba wedu wezvomweya vachiburutsa nyasha dzechiprofita. Vakatipa mutemo, vakatipa muko, vakatipa murawo. Zvinhu izvi kunyange makaenda kumasangano ese anonamata anonzi Apostore Masowe, vane chavanoti mutemo, muko nemurawo. Right. Saka pamitemo yedu yesangano nemirawo yedu haititendere kuti titambe chigoza kana kuti njuga kana njore kana kuti makasa tichishandisa simba raMwari. Right. So in other words, maita aitambuka yanga ari makasa. Kana zvaane mari mukati iri challenge, ndinononga hazvina kusiyana nesoka betting. Saka izvozvo ndo zvimwe zvezvimwe zvatakafundiswa kuchikoro chedu chemweya kuti tisashandise simba raMwari pasiripo. Moyo yedu neshungu dzinenge dzitoripo dzekuti tiende kumakasino tichinonotamba tichiwina hatitadze. Asi murawo nemuko wedu pasimba riri matiri neMwari watinonamata futi ane zvaakati tisacharike. Saka takabuda mubhondari yeizvozvo tinenge tarasana naMwari wedu watiri kunamata. Mune mayo kamuchiti muko munomuteedza kutaura kuti murawo hatinge mutemo ndaunzwisisa. Murawo kada kufanana futi mutemo ndinga? Ndizvozvo. Kumuko. It's more like doctrine yechechi. Zvakafanana kuti makaenda kune mamwe mapostori vanotaura kuti china hachidyiwe nyama. Alright. Zvakafanana nekuti zvakati nezvakati hazvidyiwe. Saka isusu tiri vanhu vanoyeresa zvinhu pamararamiro atinoita according nenature yatinorarama. Zvakafanana nekuti dzimwe mhuka idzi dzatakarambidzwa kudya, wakada kuzvitsvaga ndo zvimwe zvikonzero zviri kukonzeresa maBP, cancer nemashuga. Nekuti chinonzi mukoka hachinei nespiriti yemunhu, asi chine chekuita nenyama yemunhu. Saka wakatyora muko iwoyo haunzi watadza, unenge uchinzi wang'ora. Ndo panoshanda shona yekuti kung'ora. Saka nyama yako iyi unopedzisira wamunhu anoatakwa nezvirwere zvakasiyana. Iwo unoti zvakafanana nekuti garwe hatidyi. Munhu wakadya miswe yemakarwe unotadza nei kuita cancer. Asi muswe garwe unoita cancer? Baba, nyatsotsvagai zvinhu zvatikanzi tisadye, zvimwe zvakaita sezvinobuda nemwaka nenguva. Zvine zvimwe zvirwere zvazvinoisa matiri. Poku chaiche yatikanzi hatidye, da kuti uzotora poku oisa muCoca-Cola, unoona makonya achifamba so.
saka zvimwe zvacho zvatinenge tichitsanangurwa zvinenge zvichida kuti chengeta kuti tirarame zvakanaka munecha. Aiwa, bifa idaro mombe inozeya. Nguruve manje ine wandama dzakaparadzana ichiseya. Saka izvozvo zviri safe kuti munhu adye. Alright. Aiwa, ndizvozvo saka ndosaka musina kuzobatika ku1 million. Aiwa, tinoremekedza zvakanyanya Mwari watinonamata. Ndosaka uchiona Mwari watinonamata ari more spiritual. Ndosaka takapiwa nguva dzeminamato kuti 6, 9, 12 tiri vanhu vanogara vari pedyo naMwari wedu tichichengeta muravo wedu. Right. Koda kuti ndimbobvunze panyaya dzengozi apa. Pane sermon ingaitarwa naprofeti Makandiwa vachitaura about nyaya dzengozi ende madezapfuura tana muchiti munokwanisa kune type dzengozi dzakasiyana-siyana dzavakataura mukati pane ngozi maripirwo adzinoitwa nekuti asiyana-siyana, but profeti vakutaura ivo kuti zvone hakuna chinhu chinonzi ngozi. Ya, sezvandambotaura pandatanga ndati Mwari watinonamata zvinogona kuburitsa picture yekuti Mwari watiri kunamata anogona kunge akasiyana. Alright. Saka iye manzwiro aanoita Mwari waanonamata achitaura maari zvinogona kusiyana nemanzwiro andinoita Mwari wandinonamata achitaura mandiri. Saka iye kana asiri murutendo rweizvozvo hapashaye futi vanotenda mune zvinhu izvozvo. Ipapa equation iyo inofanira kunyatsoburitswa zvakasiyana. Tonyatsoona kuti Mwari ari kunamatwa kupostori nekupentekosti ndiMwari mumwe chete here kana kuti ndana Mwari vakasiyana. Nekuti dai ari Mwari mumwe chete dai nyika ine ichinamata zvinhu zvine uniform. Ini ndinoyemura chitendero cheMuslim chechi. MaMuslim ese anonamata zvakafanana zvine uniform. Asi wakatarisa vanozviti vaKristu ava kune discord isingaiti. Kune discord isingaiti yekuti wakanyatsogara pasi unonyatsofunga kuti vanhu ava Mwari wavari kutaura nezvake mumwe chete here kana kuti ana Mwari ava vakasiyana. Saka ipapo tinofanira kuti titarise kuti Mwari watiri kunamata ndiMwari mumwe chete here kana kuti ndana Mwari vakasiyana. Alright. Ipapo pane nyaya hombe. Dai ari Mwari mumwe chete dai nyika ine tiri kuparidza shoko rimwe chete. Tiri kuparidza shoko rakasiyana nechikonzero chekuti ari kutaura shoko iroro haasi mumwe chete. Dai ari mumwe chete ari kuudza vaprofita zvekutaura panyika pano dai vaprofita vachiita chinhu chimwe chete. Asi pakuti mwana Mwari wacho vatongo vachitaura nevanhu ava vakatosiyana. Aiwa, vakasiyana. Bozi waprofita anotaura kuti kuna vamwe vanoudzwa zvinhu namadhimoni. Ndo manzwiro avanoita Mwari wavo achitaura mavari. Vari right pamatendero avo. Alright. Asi ngave chisiyanisa kunzwisisa kuchii hazvingatodaro here vamwe vachitoudzwa naSatani vamwe vachiudzwa naMwari beside kuti Mwari kuti ana Mwari vakasiyana. Ndo patiri kuda kuti tinyatso clarify futi kuti anonzi Satani ndiani. Alright, imi manzwisisira munoita imi kuti Satani ndiani, Satani chii ndiani? Kana tichitarisa Satani muchitendero chedu isusu sevanhu vatema hakuna shoko rinonzi Satani. Kuna shoko rinonzi chii? Kune mweya yemadzinza ndo inosanganisa ngozi dzanga ndichitaura zvakaparwa nevanhu mumusha menyu. Osai munotenda kuti hakuna Satani? Satani kune mweya yemadzinza inoteera. Asi mweya yemadzinza ipi kuna Satani? Satani wacho handitomuziva. Satani many made temu rakashandiswa nevarungu. Iyi nyaya ndinoda kuti tizoita kuti tinyatsogara pasi titaure. But problem hombe ndeyekuti isusu kuno kuAfrica kuZimbabwe takakolonizwa nevanhu vekuBritain. Alright. Saka colonization iyaiya ndo ichiri kufunctiona mupfungwa dzevanhu. Vanhu havasati vaindependent kuti vanzwe Mwari kuti ari kutaura achiti chii mavari. Zvafanana nekuti iwo Sparks paBhaibheri reri
wakangomuka here uchiti bhaibheri uchingoziva wega kuti uda kuverenga bhaibheri kana kuti wakadzidziswa nemumwe munhu kuriverenga? Ini ndakadzidziswa kuverenga. Iye wacho akakudzidzisa akadzidziswawo naMweya Mutsvene. ndizvozvo. I know bhaibheri rinonzi rakanyorwa naMweya Mutsvene, ende zvine zvitaurwa zviri mubhaibheri ukazvitarisawo ndiunonyatsoona kuti ndizvo zviri pagiraundi zvinenge zvichiitika, but ndakutrai kunzwisisa pamwe kuti Satani haako. So hamutonzwisise kuti Satani, hamutobelieve kuti Satani ingirozi yakakandwa kubva kudenga, yaibva kudenga yaimbira Mwari ainzi Lucifer, akazokandwa pano pasi akadzika naye dzimwe ngirozi, ndo mweya yetsvina, ndo madhimoni. Imi hamutozvinzwisisi, hamutozvibelieve zvakanaka. Nyaya idzodzo padzakaitika ndandisipo, saka kuti nditende mazviri handikwanisi. Nyaya dzengozi dzamune muchibatsira dzinenge dzakaitika muri peri muna Mwari? Chiprofita chiri kubva kuna Mwari chichipinda mandiri chichitaura. Isusu tinoteerera shoko rinobva kuMweya Mutsvene kwete kuchinyorwa. Alright. Motera shoko rinobva kuna Mweya Mutsvene kwete kuchinyorwa. Ndizvozvo. But kana chinyorwa, kana imimi mandika Mweya Mutsvene akataura pamuri imimi kuti musi weMande munhu wese ngaasabude mumba, kana kuti munhu wese ngaaende kuchitungwiza. Anditi zvobva zvanyorwa pasi, mobva mati no, DJ Sparks nyorai pasi chinhu ichi kuti musi wakati vanhu ngavaende kuchitungwiza wese. Anozonoverenga chinyorwa ichi angaite problem nacho here kuti chabva kuna Mwari? Ndo panoshanda belief nefaith. Chinonzi belief ka unenge une kadhauti kari mauri. Chinonzi faith unenge une kadhauti nekuti uri kutenda muzvinhu zvausiri kuona zvisiri tangible. Saka unenge une probability yekuti ndizvo here kana kuti hazvisi. Aiwa, ndizvo zvozvo, but zvinochinja here information yekuti yabva kuna Mwari? Mune vanotenda mune zvakanyorwa pakutenda kwavo zviri right. Alright. Saka imi munotenda kuti hakuna Satani? Aiwa, Satani hakuna. Kune mweya yetsvina. Mweya yemadzinza. Mweya yemadzinza nenge yakabva kupi sekuona kwenyu? Mweya yemadzinza imhepo dzine kupandukirana kwevanhu nemarudzi, nevanhu vakapondana nevakaurayana, vamwe vakafa zvisina kunyatsonaka. Ndo mhepo dzinongoramba dzichitenderera panyika panapa. Alright. Saka ngozi inozoita sei? Chii chinozoitika pangozi? Because profeta akutaura kuti hakuna chinhu chinonzi ngozi. Ngozi iriko nechikonzero chekuti dai kusina ngozi ka panyika panapa pasina matambudziko. Anti ndanzwa washandisa temu ronze anzi avenging spirit. Ika zviri kutaura kuti mhepo iyoyo ine zvairi kuuya ichihanda. Anditi ika saka kana ichihanda mhepo iyoyo iriko. Alright, asi zvakaoma. Saka imi munoti chingozi kachinge yauya inofanira kuitwa sei? Ngozi kana yauya tinodzokera kuti vanhu vari mumusha muri kutaurwa zvengozi vanotenda mune zvipi. Kana vachitenda mune zvekupentekosti vanonoenda ikoko. Kana vachitenda muchipostori vanofamba nenzira iyoyo. Kana vachitenda muchiwana vanofamba. Kana vachitendawo muchivanhu semhuri ngavatedze gwara iroro. Chinhu chese chinoiswa faith panyika panapa chinoshanda. Ndosaka uchiona mumwe munhu akaenda pamuhacha akataurira kuti ari kuda mari, anogona kutosvika achiibata mari iyoyo. Inyaya yekuisa faith. Alright. Kuisa rutendo mune chinhu ndo zvinonzi zviyera-yera. Ndosaka tataura kuti isusu tinoshandisa mutemo, miko nemirau kuchengeta mweya iri matiri. Alright. Icho chitendero icho kana chiprofita, right? Because inini panyaya yengozi mandika ndaona sekuti vanoenda kumapentecost vanongoti mweya yetsvina, maspiriti angachambotaurwa aya, tinongonamata maspiriti, madhimoni obva aenda pasina kana mari yawaburitsa, pasina kana mombe dzavatenga kuti dziende ikoko.
munoona pandoda kuti ndinyatsodzokera kunotarisa nyaya dzechiprofita munyika ineyi yezimbabwe, hapana chechi yakatangira postori kuprofita. Ivava mapendekostawo chechi vane kwavaitombonamata kwaitorambwa chiprofita chavakazotanga kuita chiri chiprofita chavakakopera kumasowe. Vanhu vazhinji muzimbabwe muno hapana munhu watinoti profeta asina kumbobvira apinda masowe. Wese ari kunzi profeti ari panapa panyika panapa muzimbabwe akatombonamata masowe akazongobvawo kumasowe zvake akuendawo ikoko. Chiprofita anonzi baba wechiprofita aiwa masowe ipostori. Ndasingazviziva zvangu watisapa kuprofita paipa pakuchiprofita chinoitwa kumasowe nochita kupenda kwose zvakafanana nezviprofita. Ndo patambotaura kuti Mwari anonamatwa anosiyana, saka zvinobva zvasiyanisa chiprofita ichocho. Nekuti uku kumasowe vanoprofita vachishandisa minamato yavo. Avo vekupentekosto vanoshandisawo minamato yavo. Kunyange have vachishora kuti mvura yemuteuro yakaipa, but ikoko vanozongonochinja wedhirere rekuti mvura yemuteuro obva wati anointing water. Saka chiprofita chese chiri kupentekosti ifotokopi yechiprofita chekumasowe. Saka kuye kupentekosti hakuna chiprofita chaicho chakazara. Ndambobvunza ndinoita confusion isingaiti pane pachinzi munamato. Chinombonzi munamato chii? Because pandinombofamba ndichitaura nekumasowe kwandika unonzwa chiti ndakazomupa munamato, ndakazodai munamugadzirira munamato. Chinombonzi munamato chii? Munamato chinhu chaunotora woeresa, wakachieresa wato munamato wawa kutoshandisa. Alright. Kunamata chakucheka kuti Mwari Baba wana masimba ose chii ichocho? Kunamata hausi munamato. Pane munamato nekunamata nekuteura. Alright. Kana tichitaura wedhi rekuti kuteura tinenge takudzokera kumashure kwekwe kunotorwa mhuka dzichiitwa masacrifice, dzichinamatwa kuna Mwari, kunonzi kuteura. Chinonzi kunamata ndokupfugama uchitaura kuna Mwari zvauri kuda nekutora zvinhu uchizvieresa. Alright. Kana uchingopedza kunamata iwo andika apanzire ungochi aita munamato zvafanira kunamatira ini kuti ndamunamatira mota, azvinzi ndakaita munamato kuti nditenge mota, ndangoenda kuna Mwari ndanonamata ndisina chindandapiwa. Munamato ndopandataura kuti matendero anosiyana. Mufaith yevamwe vanhu utori munamato iwo. Alright. Alright. So haine mubvunzo yangandinayo ndiyo yangada ndiyatsonzwisise zvangu. Kana pachinge paino zvimwe zvamungade kuudzawo mhuri yeZimbabwe about maybe chitendero chenyu kana kuti zvinenge zvichiitikawo. Shoko randinokwanisa kungotaura inini hangu nderekuti munhu wese ari kutenda mune chaari kutenda ngaasaburitswe mune zvaari kutenda. Ngaasaburitswe mune zvaari kutenda. Chinhu chese chaunotenda machiri chinokuitira. Chizokuendesa kudenga here? Kudenga. Nyaya yekuenda kudenga iyi inyaya yakakura. Tiri kudzokera futi pakutaura kuti chechika haisiriyo inoendesa munhu kudenga. Chinoendesa munhu kudenga mabasa. Iwewe kana uri muipi kunyange namata chechi yakarurama hazvikuendese kudenga. Kune mumwe munhu izvezvo ari kudhakwa asiri kutombotadza. Munhu iyeye uri kutaura kuti anotongwa zvakafanana nemhombwe. Ko pana Jesu apo munotendera kuti Jesu Kristu mwanakomana waMwari akafa akamuka akaenda kudenga? Jesu mwana waMwari akafa here akamuka akaenda kudenga? Jesu mwana waMwari akafa akamuka akaenda kudenga. Izvi makazviziva seizvo? Takazvidzidziswa nababa wedu wezvomweya. Wakazviona kupi?
ivo vaitaurawo kuti mweya mutsvene ndo zvawakataura mavari. Alright. Asi muchitotenda here kuti zvese muchitotenda? Ya, ndinotenda nechikonzero chekuti akandidzidzisa nzira yandiri kufamba. Ndinotenda maari wandiri kuti maidhona. Right. Aiwa, handina hangu zvekutaura zvakawanda. I think kana muchinge mangotenda kuti Jesu Kristu mwanakomana waMwari akafa akamuka akaenda kudenga akakufirai zvitadzo zvenyu. Ipapo manje ndo pane nyaya. Jesu haana kufira zvitadzo zvevanhu. Wai muchidaro? Dai Jesu akafira zvitadzo zvevanhu zviri kutotaura kuti ngatitadze kana kuti takafirwa kare. No, zvitadzo zvimwe zvekumashure. Aiwa, munhu anoripa mhosva yake ega. Panyaya yekutadza kwako usatomboisa mwanakomana wewe. Chaakangouya kuzoita chete kuburutsa shoko raMwari nekuisa rudo munyika. Alright. Izvi zvekuzoti akafira zvitadzo zvevanhu vanhu ngavatadze vachiti vakafirwa naJesu vanonoona kwacho kwavari kuenda. Jesu haana kumbofira chivi chemunhu. Saakafirei? Umambo hwababa vake ndo akafira. Shoko rake raaitaura iroro rekuti inini ndiri mwana waMwari ndo ravakatora shoko iroro vakamupondera. Angamboirei panyika panapa? Angauya kuzoisa rudo, kuzodyara rudo munyika. Chinonzi rudo ndiye Mwari. Tinoti Mwari rudo, kana usina rudo hauna Mwari. Saka iye akauya kuzogadzika rudo munyika. Saka zviri kutotaura kuti Jesu haasiri yeMwari. Akatotumwawo naMwari panyika panapa kuzodhilivha shoko raiye Mwari wacho akamutuma. Saka dzidzo dzacho dzakatosiyana. Ndisapaipai ndambotaura kuti zvitendero zvedu zvinogona kusiyana kubva kune kwatikaparidzirwa Mwari watinonamata. Asi munhu ari kutenda mune chese chaari kutenda ngaasaregedze kutenda. Ini ndinotenda kuti Jesu Kristu ndiMwari. Mwanakomana waMwari ari Mwari. Alright. Iwe Sparks, ndine mubvunzo mudiki. Baba wako vakafa. Unokwanisa here kushandisa chitupa chababa wako? Handikwanisi kushandisa chitupa chababa vangu, asi ndinokwanisa kuita zvinhu zvaitwa nababa vangu, even spiritually. Pakatodzi pada kuwigwani zvekwanisa kuitwa nababa vangu, ndinokwanisa kuzviita. Ndinokwanisa kurepresenta baba vangu, ndinokwanisa kumirira baba vangu, ndinokwanisa kutonzi no, ndiye baba. Nyaya dzechitupa dzanyaya dzevanhu manje dzekuti dzadzongotingoziyana hedu panyika panapa kuti anonzi ani ndiJohn akazvarwa musi wakati akaita sei. But katakutaura nyaya dzekuti hapana zvimwe zvinhu zvakaiswa panyika panapa, zvaita zvinhu zviri spiritual. Inini hanzvadzi yangu ikarwara inini zvonzi udzai baba wacho achicherehwa inini. Handika akaita chinomuwana zvinonzi baba wacho mama waudza here. Ndinokwanisa kuita anything chekuita, especially zvinhu zviri spiritual zvese ndokwanisa kuzviita. Akanzi arwara but kuti apone kuona baba wacho kana pada munhu wedzidza rake baba wacho ndokwanisa kuenda inini, asingapfuke, asingaite sei, asina zvaanomboita kana problem. Musarapa vana ndibaba. Zvinoda kuti zvioneka. Asi kana musarapa vana ari baba, baba chaivo varipo. Ndizvozvo ngatitendei maari sekutenda kunoita vanotenda maari, handiti. Asi ngavasakanganwe kuti kuna baba vake. Vana vakanganwe kuna Mwari baba, kuna Mwari mwanakomana. Anofanira kupiwa mbiri yakakura ndiMwari. Hakuna chiri pamusoro paMwari. Chinonetsa nje kuti
isusu noshanda nebhaibheri, imi bhaibheri racho makatodismiss. Saka whatever conversation yatinoita ndika inini yangu inini inenge ichidzoka muchi alright, inzwai Mambo Sparks. Tiri kuti Jesus handiti. Do you know kuti letter J yaisa exista pa-alphabet 500 years ago? ainzi Jesus. Tiri tese? Saka which means Jesus akatanga kurarama rini? No, inini what I think andika nyaya yeword andika rekushandisa kumudaidza haina basa, because mukatarisa kuti vamwe vanomuti Jesus, vamwe vanomuti Jesus, vamwe vanomuti Emmanuel, vamwe vanomuti mwanakomana waMwari. Zvafana nekuti Mwari, vamwe vanoti musikavanhu, vamwe vanoti Allah, vamwe vanoti Abba, vamwe vanoti chii. Saka zita chairo I don't think kuti tingafanira kuita problem andika pakuti later, because later togona kutongoti mimi handinonzi Munaziri Elia, togona kutokuti mimi Munaziri Sparks, zvigona zvaita problem as long as tiri kureva kuti imimi, as long as muri imimi watiri kurefera to. Nyangwe takatanga kuti makamerameni ese aya haachanzi makamerameni, akunzi kana kuti mafonimen, as long as vachingoplay a role yekuti kana achinge anofanira kubata chinhu chaakabata ichi otishuta, tikurefera kwaari. Saka ndombonzwa vangu vanhu vazhinji vachidaro vachiti jei chichichi vanotanga kuda kuvhiringidza vanhu. Anyway, onai Mambo Sparks. Saka imimi mapedza kuzvipindura. Chatiringotaura ndechekuti zita raMwari haridhailotwe. Mwari ndiMwari. Zita raMwari haridhailotwe, Mwari ndiMwari. Mazvipindura mega mataura makati musikavanhu, Allah, ndopape pandamboti inini hangu nzwisiso yandakazoita pana Mwari anotaura mandiro andakadzidziswa ndekuti ana Mwari vakasiyana. Ndosaka madedzero nematendero nezvana Mwari zvimwe zvacho havasi ana Mwari asi Mwari. Saka Mwari chaiye ari kuchechi ipi? Mwari chaiye andika ndiye akasika denga nenyika. Mwari chaiye ndiye akasika denga nenyika. Kasi ari kuchechi ndiye akatipa mwanakomana Jesu Kristu akauya panapa nyika akararama akatifira. Ngatitendei mune zvatinotenda mazviri. Chinhu chese chine rutendo chinotisvitsa. But nsanavhara hangu I think bhaibheri njiripo mukuru mufanira kumboni makambowana tema mune muri free yade kumborira abala chakabo. Ndakaverenga bhaibheri nenda ng'ora. Nenda ng'ora. Bhaibheri ida kukudzai munhu waMwari. Bhaibheri ishoko rakanaka rekuti munofanira kumboti panguva yamune muri free yandika musina zvamukuita kana munofanira kumboti kiretera. Ndo miedzo wakafanana nemiriyoni ka. Ndo mimwe miedzo yacho yatiri kutaura yatinofanira kukunda. Anyway, Munaziri, I think for today ngatigumire panapa. Muri Zimbabwe kana painewo vada kuzobata Munaziri, vanotenda mudzidziso dzaMunaziri, vanotenda mune mashoko avangu achitaura, andione paine chakashata kuti muvabate, then you know more about chitendero chavo chavanoita sei, chavanotenda machiri. Kune vasingatendiwo mune dzidziso yaMunaziri, hapana ndione futi paine chekuti mungataipe matsamba akadai mucomment section muchiwatuka kana kuti muchiita sei. Imi muchingosiyanai nawo, then panapa paplatform tinounza vanhu vakasiyana siyana vanouya panapa. Tinounza vanoita muchitendero, vanotenda muPentecost, vanotenda muchivanhu, vanotenda muchipostori, vanongouya futi panapa. Munofanira kuzongoenda ikokoko. Otherwise, don't forget to subscribe, like and share. Thank you.